pamba apa sisina zvekubika. Asikana, hamina tomuda kuti tidyei. Chidzokera kwainobheja kuya unopiwa zvekuti tibike. Iwo ndazvinzwa. Ndo zvaunogara uchitaura every day. Wakufarisa handiti. Ari kufarisa ndiani? Manje uchapiwa. Inda kutoenda hangu kumogo. Hapana kana nezvemurume pauri papapo. Arifanira ndakakusira poison nasimbi limbi futi iwewe. Simba. Mufasa. Aiwa. Simba. Simba, taifunga kuti wakafa. Uchiri kusmoka. Aiwa nchaite. Takasiya. Mfana. Mfana. Ungabva wayoso uchirityisidzira taifunga kuti wakafa. Hauna kufa. Angosvika maifunga kuti mukandisira poison mumbanje andirara. Aiwa achimomira izvozvo anga ari majokisi. Ingori nyaya kuti anongoseka chete anga ari majokisi. Apa ndimi makandidzidzisa. Makabvirira kudhara. Bye wakangoya ndiwaida wani futi. Wangoda kungondibatirira. Vamwe avo. Saka ona handikwati. Angosvika ndombirawo mari yangu. Chimbonzwayo kunyara. Nevanhu vese vechingokwereta mari. Inzwanzi zvawakutaura mfana. Zvinonzi kana imimi nazvo kama kufamba muchitongoti isusu tinokwereta takadakwa. Tisinawozve. Handina kubvunza. Vadzorere mari. Ndikubva ndakaudza momza wamari yawaivabira yekutenga airtime. Simba, ichokwadi here ichi? Right. Ungoda nzokangwara ka. Manje ndabva ndakuratidza kuti hausi chinhu mfana wangu. Hazvisiri izvo zvega futi pakafa mutauro wake Mufasa mufana uyu akanotora kofi inobva atitengesa. Wauzeka kuti chokwadi. Handirambe.